kune avo vakadoneta mari kuna Ruth Wara kuti aite kidney transplant via GoFund, you are now able to reclaim your money back. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kana pachinge pangobuda information yekuti this was fraudulent in any way, zvinobva zvangoinvestigatwa ipapo zvotoonekwa kuti mari haina kuzoshanda nenzira yaifanira kushanda nayo. Using Ruth's story as an example, vanhu vakawanda they went back to GoFund vakanoisa mapetition vakaburitsa evidence dzavanga vainadzo nyaya ichibva yangomisiwa ipapo. So vanhu vakadoneta mari yekwaRuth through GoFundMe. Good news, the money is protected up to a year and you'll be able to get your refund. Vamwe vatopiwa mari dzavo back. So you just follow a link and then you submit claim yako. Akavhura GoFund yacho ndiye achasarirwa nenyaya, achazopedzerana nemapurisa. The fact that GoFund yacho has started refunding money, it means they are acknowledging kuti pakabiwa mari, manyai kunotora mari dzenyu. So whether you donate to a fundraiser for a person or a non-profit, you are protected. Every fundraiser is covered. Protection for an entire year. Donations of an amount are covered for 1 full year after you donate. So we guarantee you a full refund in the rare case something is not right. So vanhu since vanga vataura kuti mari dzedu ngadzidzoke, tanetsewa nemhuri yekwaHwara iyi, takuda mari yedu back, it is now possible to just lay your claim then wowana mari yako. Nekuti nyaya dzacho dzanga dzanyanyisa, vanhu vakaedza chaizvo kuramba vopopota but zvazvisachabatsiri nekuti panongonzi pano. Okay, so now if everyone recollects their money, it means kuti uyo wekuvhura GoFund anobva achajiwa nefraud and then anofanira kuzobhadhara GoFund. So that person owes GoFund if they have already withdrawn the money, right? So in this case, mari yakawithdrawa ikabva yapiwa vana Nigel, imwe ikapiwa vana Ruth, imwe ikanzi ina mai, imwe ikanzi yasara neshamwari. Nyakutanga GoFund wacho iyeye ndiye achazodzosera mari iyi kwayakabva. So izvi zviri kusunungura vanhu vakawanda kuti nyakuvhura GoFund iyi achazodzokera kunana Nigel nekunana whoever vaakapa mari, chisyndicate chavo chichabatwa nekuti iye kana akaiswa pachipanera achavaburitsa vanhu vese, kana kuti life yake yatopinda muzvikwereti zvisingabhadhariki, nekuti we are talking about ma1000. In this case it is 37,000 pound iri kushandiwa neGoFund. So it means this person will be owing 37,000 pound. Amendo anenge achishanda rei rekutsvaira kana kuti ameno kunhonga chimastreets kana kuti rekugezesa vanhu vangani kuUK ikoko kuti agova able to pay back the company. So guys, ndo nyaya iripo iyi. Kune vese vakaisa mari musachazvinetsa nenyaya naNigel, make peace in your heart and just lay claim yako back using the same email that you used. If you used another email, for example, I tried to get my money via another email, kukanzi no, shandisa email yawakashandisa kuti tikupe refund. So it is under inonzi chikoi vari kuprocessa the claim and the money is going to be back into the account. So guys, ndo nyaya iripo iyi. Vafunga kutora havo mari yavo back, please do so.